inini zvatoda kuita kuda kumboti mumwe munhu tinoona mvura zvayakaita apa papacho ipapa patakatarisa apa pesa apa isiweji ya yakasakana nemvura yakanaya right saka zvatoda kuita kuti munhu wese ari kupfuura nepapa handiti timpe kana bhaketi kana chibhuku achidziso yake mbiya unorasira kumberi noti apasare pasina chinhu handiti ipapapa chimboenda kamumwe munomira mubvisa makumbo ipapa aiwa zvamunoita togona kuisisa mumwe munhu chibuku here alright ndiye mwana wablasa mwana wakingads okay anonzi Clinton so Clinton arikuta kuti chi Clinton ukuti chiweyo oh nimachi Not pulling socks. I'm a pulling socks. I don't think it's a bit. Nothing in a bed. Ne baby. Oh, ne baby de jour. Non ça. Ano kono? Papa chio Bana rubuci. Bana ne ga haro ne job. Si ai não que right say go wa Kuma. makuda kuita zvechirasta aiwa aiwa wamuchita sei tangu Jamaica ndokuno Kudayira zvatavhunza. avhunzwa Azwa kuti Moresa kana mudai. alright uri kuona zviri kuitika ka tina uyu segava ndiye nyaya kutaurira vanhu nenyaya yeapa eparodhi mumboenda eparodhi mumbovaratidza pa okay pamvura pepe ada kutaura futi ngaendepo saka yamutiudze segava kuti matichi urikuona apa parodhi apa pamira zvakaipa steering papapa saka uyu gava ari panapa uyu gava ari apa right tiudze kuti matoita sei muri kuona nyaya yemvura iyi taane makore akawanda kwete gore kana mazuva pano apa kapa magadzirirwo apa ari kuitwa nemaitiro avari kuita asiro apa ari kuda okay pada kutobviswa zvese kutangisa kuiswa zvinyowani saka rori iyo iri kuuya ikuita sei ifamba sei rori kwadza rodhi ndovato vanokwadza rodhi iyoyi fanele una bitrisi alright Simon Mazorodhi nokuti ipapapa handiri kuona dzine dzakaloda zvibhina mavhu ada kutikwatiza rasta mada kutikwatiza yari kwadza rodhi nendaya okay saka isusu zvatafunga panapa ndezvekuti toda kuti vanhu vese vanogara muarea muno nevanosenzesa rodhi iyoyi tibatsirane okay kanzuro hatisisinei nayo asi hanzi kanzuro yakaramba kakuti pagadzira hatisisinei nayo nekuti taane makore tikunetsekana nekufamba ipo tisikurumwa nemosquito akubhiride tisikunhwirwa nesiweji okay last time makambori pane siweji yesha hapana siweji iripo kainogoshaika seori kuona mvura nezvakasangana ipapa kuona iri kusimaire munotiwa chii mudhara tauraiwa mudhara taurawo something taurawo something tauraiwo kuti
Ini ndosenza Potholes. Ndochita basa ri. Kuita ndisenza mushop. Mushop muchitambira mari. Tambira 200. 200 inokwane. Haikwane. Haikwane saka muda kuti mutambire mari mama. Ndoda 400. 400. Tax free. Tax free. Why muchida tax free? Ko maroads anogadzirwa so. Right, maroads akai. Maroads zvanofanira aite ndizvozvo. For especially say hiyo ine. Ila kuti kwatanurwe yese kana kwatanurwe yese itwa ri department no one. Yomba enda kudu flat yakanaka isina kana mahambo kachi. Kana kuti vamwe road uma ufana kuti uwane magadhi kudai. Niggas. But mimi ndimakanzi hanzi makakura muchichera makomba makabva kumusha kai makazvarwa Mbare. Ayo. Atazvo Mbare. Saka muri kutsvage Mbare macho. Mbare ndo guta rekuti kana uchingobva muHarare ngobva kumusha ukasvika muHarare ukasvika muMbare wasvika muHarare. Kani kachituruka 1. Saka tose zvisiri Mbare yacho maroads acho Mbare isingaito mushe. But mukuda tax free ka zvinofamba seko ipapo. Isusu zvizvaro zvembari muri kusenza zvasikusenza marova. Maita zvakanaka. 400 iyoyo. Vakandipa 500 wobato 50% of my earnings. 400 isara iri muhomwe. It's okay. 50% of 400 200. Saka you need about 800 come there. You need about 800 pay. Ndio mari kwa inoita kuti vana vangu vajike vaguta. Mune vana vanga? Day 6. Wana manje saka besa la chikoro vana vabhuku vana chi school fees zvokupfeka. Saka 400 ine equivalent to just unorekera kuti muri kuroja kana kuti mune kuroja. Mari kuroja $50 US ka. Maranzi 500. Maranzi 500. Ine yatoshuta. Inenge yatoshuta. Ine yatokuya wese. Ko hanzi kune maanda ari kuita 50 rands. Zvekufamba sei? Anda wengete 50 rands. 5 rands, 5 rands. Zvemukatizha. Zvemukatizha. $4. Zvemukatizha $4. Kompende namuka unotika kwatenga $. Kapo wafuka na 3. Watokwanazve. Watokwana. Mdara wakapenga. Sheti kuita bani. Sheti ma 50 cents guy. Ma 50 cents. Kana kapo $, wopa 2 kana 3. Okay. Zvinani. Asi bakambo. Yakupedzisira paya ndinozoti. Pakambouraiwa vamwe ambuya so kupedza nhamo makainzwa nyaya. Saka munofunga sei kuti munhu aisvagirawo mari oraiwa? Saka zvinoita kai hondo inoitika, confusion inoitika mukati mevanhu. Ukasangana necrossfire wasanganawo nazvo mucrossfire. Mbuya vaya ungasingati kutemwa vaya, asi kuti zvakangosanganikirawo nenoizi yangaitikewo kudiri yangaitika inoiziwo. Vangosvika pakutemwa, but uneseri kuti uteme munhu kana kuuraya munhu. But hazvisi raitika. Hazvisi raitika. Zvokuti urayira vanhu vedu Mbare. Exactly. Hayo ndocho. Because hatizvidezvo. Asi mukuona zviri kuitika kapa. Mukuona inini ndinogara kukanaka. Right. Saka toda kuti vanhu tivazivise vanogara kunze kwenyika kuvaratidza kuti zvinhu zvaari sei muno muZimbabwe. Kufunga kwenyu manje neka $200 kamuri kutambireko vataurire. Aiwa, ndingati infact kudire zvekudya zvekurarama kwa household. Aiwa nekisa zvazvanyanzita musha. Nokuti ndofana kuti ndidye kanini. Ndisandine yangu mumwe kuti kana ndikada kuti ndipinde joy. Ndichiita joy. Muichitawo joy. Aiwa, saka murika sei chifara ini ndichifarawo itoki. Zvakanaka chose. Saka kwati mari pamusoro 500 zvikwira kana zvichipinda pani pakudzika bedzi ngave 400 sara muhomwe inosara muhomwe inosara muhomwe atafara ayo ine right yo munaitwani indetwa Pambile atafara makapenga Mdara gawani yes botara na maya okay mati kwa mai imbotiudzewo something nezvamunoona nenzira yedu zvazviringoitikawo aiwa nzira dzakashata tokumbira dzigadzirwe dzakutowedzera tsvina isikatomboita chimoko chakatsvukirira kuti so chiri bobo hamuna unake hamuna kutaurira vantu makanaka aiwa hatisati ndakukutaurirai manje saka chivataurirai vanhu vari kuingiredi kuti inimi nemari dzenyu kuingiredi ndo hatina basa nevari kuamerika vaudzei tikushandisa maUS banditi tikashandisa hedu but karukadza kunyangoshanda vakutigadzira asi munosei aiwa tishanda komunorarama sei tirikuraramawo zvekiyakiya munokiya muchikiya muchita sei muri indigenous wanda indigenous mutengese
Taure nyama imsachikeni, taure. Oh. Aiwa. 18. Taiti taura ukatarisa huko. Ukutaura ukatarisa. Taura neni? 13 years. Azunenzara. Ama yako anokuchengeta. Oh, kwenda. Inda. Baya uro ani ana. Kutana Christmas akata mali yako. The last year, that $2,000. $80. You know this? Air Force. $80. Ama yako mali wane wana. Umwana waramba utana sense. Save job. Wanaita nini? Like what? Like what? Printing. Printing. Oh, na mai. Mno printer mujiprinter. To printera pa Adlin printers. Oh, muna kana Mbare mno. Muri chishara chimno. Aiwa kweti. Mazano. Kuchi. Kuchivungu chake chimbare manje. Aiwa takarorwa wakati kabata zokuya kuno. Nani? Aiwa. Karo rada baba. Mbare mneona sema. Mno saji zinaitika. Nini semuni mkuru. Wana anoti Mbare inochikisa. Mbare inochikisa naye. Takauya kuno kwatsata nenguva tagara kuno but takauya tichitochika kuti akugariki. Bate zvine zvatirungona zvirungoenzeka ende upenyu hwacho hwatotorarama munhu unenge utori nani pane kwataigara. Saka Mbare muri nice. Muri right. Kupfuura kumasabha. Takatobva kumasabha kuti tichouya kuno. Maigara kumasabha. Kumebhorei. Madel. Chichu yakambana. Aiwa chu yaka wakutyei. Kuda kwenda kuchikoro kupi? Taurisa kani. Taenda kuchikoro kupi? Ita utanga chibalance zo. Yatotaura chama. Balance. Kozero. Zvinozozvita sei? Kana muchita makati pasidi. Ngene one blend seed. One rand. Saka iwana ikupi. Bona tina select out. Okay, select jail. Simple jail. Yes. Mobile mafazi. Ane kapao kana mboita mstoda. Ane kapao kana. Zvinonzina alibi, ngataurire nyaya alibi. Ali beef munhu angotsvaga beef pasingapore rodiwa kana beef market. Angotora ngodiso singu jese big man. Masimo man anenge adotora kuenda pa big position kasi isusu tinongalakidzo kuti isusu ndisi ma number 1 selectors muno Mbare muno. Double vibes is sound yakapomwa watomboza foundation yekuridza. They never play ma top plays, istaka play ma top plays. Vakazongo yango kambira kuridza nema CDs. Kasi double vibes akangoreka sound kangori down kangodakwa. So you said the best. We said the best. Ndio Mr. TV. Teach them how to play. Yeah, the TV man. Teach them how to play. I Teach them how to play. Ultimate. We never follow, always lead. See? How did 2010 follow me? Yeah, 2010 follow me. Yeah. And the double vibes are not Mbare town. Vanongora ashpeds at mka toilet. Yeah. Double vibes kana. They can't play in England. Na Chris. Chris Godfinger wedu. Yeah. Chris Godfinger akauya kuZimbabwe zvakaramba. Zvakamudza. Wedu Chris. Hanzi kwaitika swa nzungu nechibage kushoko. Chris Goldfinger. Nemabanana, $1 for 10. Vakabisa munhu kubva kuIngland shamwari kotengeswa mabanana $1 for 10. Akadabhebha munyenge wekutengera madhola for 10. Nedzungu chane nyimo. Aishte. Roasted maize. Munabva kuIngland Zamba kuIngland shamwari. Kutengeswa roasted peanut. Not the single. Saka yes, say something. You can't be a dara for Mahara. Nemabebi magani sofa.
So 5. Mareni mwana. Mazuva unotamba nevangani kana wakadzi. Munokona boys. Kana ndakatsodziya twangu cheto yazondipata ndakachaje ndita 3. Anotamba ne3 pazuva ya. Magudwana. Magudwana atuma specialist atukwete kati ma 6. The original Klaruji. Atuma specialist. The original. Zakuti makatora mtumbo wemadhara wablamala. Yatoziya mene kaungachiti blamala yemuna pedu. Me I'm the original madhara. Blamala akaita Gaffa. Blamala Gaffa is dead and gone. This is blamala. This is my Yakuna mashainda. Majaida robara. Hello. Mama aripo. Paripo. Ndimunoitwa ni? Amabenji. Chipo mwanesa yakawanda uri forest. Mira yakati mwanesa yakawanda uri forest kati. Gava. Yes, mabla. Nyaya yako yatanga. Unoziya nyaya iyo inogara ichindibhowa unoziya. Ndofuka ndakwanisa 10 years. Ndinaya kuti urikuona pane madhesi makati 10 years ezvinoti takupera kwa2011 takutopinda muna 2012 but panhu ipapa panogadzirwa 3 to 4 times a year. Ndikati panogadzirwa ndendakunyepa panonyepedzera kugadzirwa many times every year. But mvura ikungonaya even some few showers inobva yangotanga kuerera nekuungana. So zvavanoita vanoti kana tauda kusvika murain season vanotanga kugadzira marodzi vachiripeya kuitira kana mvura yakuya. But panapa in the past 10 years hapasati pamboiswa kana tara vanouya kuzovhara nemavhu ende mavhu acho futi mamwe aya hameno ndekupi matsvuku aya kuti aiwe bhe wazvinzwisisa. Saka isusu zvatichapedzera tangoita panapa tichapagadzira tega. Kana tapagadzira tega toona kuti tingaite sei nekanzuro kuno kuzimbabwe kune 1 team inogona bhora. Hatisi kuda kubhadharwa kana kuitwa sei kana kuita sei kana tagadzira, but tinotopiwa mvumo yekukontrola mota dzinosenzesa ipapa because kune mabig trucks nemabhazi ndozviri kutikwadzira road. Takuenda kusport very old. Takuenda kusport kuya nekunoku pakagadzirwa pakafamba mota diki panogona. Takuenda kusport kuno kuZimbabwe kune 1 team inogona bhora inonzi Dynamos. Dynamos ndiyo timu yenyika yeZimbabwe yese muno muZimbabwe. Ndiwani wewe? Ndini Kuda kwacho. Ndogara muna seka. Pamba penyu ndepa? Panamba 6 second half. Ndepani ndogara. Ndogara ipapo. Sure? Sure hiyo. Chicho wakabati? Isikati yandakabata. Mbonyatsowaratidza? Isikati chayo. Manga. Kumborowa? Asati ashekwa. Ndotanga ndasheka. Ya. Ndasheka. Wada unwa manje? Merari mbumwa. Manje unovuka zvine utano iri zvakuita. Kune typhoid, unoiziva typhoid?
typhoid iriko but zvokuita hakuna nokuti manje zvatinotenga ndozvinoenderana nemari yatinenge tinayo chinoita mari chokabata chinoita dhora pakutenga idhora saka dhora rako wariwana dhora racho pandariwana ninika ndimumandipa Gava uri kuseka Kunakirwa na Kuda kutaura ndimumandipa rake raanofarira. izvi ndo zvinokwadza iye Roddie uri kuti mukutidze chii uya mumire ukunoku ndiwaniwo Ndonzi Hillary. udye jipe rekuti uri kupi mai manje panonzi pani apaona Wedzera club Wedzera club Wedzera club. Kwai. tumbono wamakwai Takambononzwa makwai. onoho Noti nasi isondo rodoho, tisondo rodoho. onoho kutodoho enda aiwa takariona gedi takariona ndisikati mukoma kopi wakafodombi yede ndopiwa ndeveneke neone skati chayo kuno kukuabereka tinomwa skati kuafrica mbomira timboita zvekunodoho aiwa izvezvo ikatopiwa one skati ndototandara skati unayo ngona yakazara kana yapera unotengerwa imwe hazvina kunzi hausi kutengerwa ingwani wapiwa ingwani unzi imwa skati chimbotaura nenyaya yemapotholes uda kuti paite siyana apa manje zvavari kuita manje apa pamapotholes zvavari kuita vari kutora mavhuko vasingodira mavhu ari kuuya navapa achidira pakapa anosvikoisa mavhu okuti mvura yakanaya anosvika kukurwa ese mavhu nokuti kugadzira kwacho hakuna hapana kugadzira zvakafanira kungoregedza kugadzira chete saka topaita apa teka panoda zvokuita kanzuru chaiyo ngavaone zvokuita vega vari kutadza vari kuzvitadza but isusu manje metiro yacho yekuti tise papo tivhare mapotholes acho hatina hatina zvigadzirazocontrol situation ayo isusu manje togona pakadzira pedu paarea pedu togona pakadzira tega kuti vasauye motokari hadzisimbopapfuura ehe takapagadzira dzimwe hadzipfuure hatidi kuti dzipfuure vanoenda nekumwe kuimwe road isiri yeyi ngoteta sedzasiningi metiro yedu zvese ita zvedu ndoza zvina zvazvinobatsira pakasika mavhu akadirwa mavhu akukurwa mavhu yese road iri redi hakuna mari road yese iri redi ke pane matombo hakuna mwari kumwakotra chinipa kota randi chinipa 2 randi chinipa 2 randi ndenge maheu chinipa boys Wedzera pa munhu 1 rand atenge maheu ava mukoma vari kurwira namaheu vari kurwira namaheu vari 1 2 3 4 vari kurwira namaheu maheu achaneta 5 rand riri 1 chigubhu chakadai so ndo chavari kurwira checho vari kurwira maheu
Cleanse yatanga. Last mzwana. Chris dana muzikana yawo inasoka. Do last game na itango ne Roddie Christmas yatanga. Kamera yinde. Ndilo zabona dana muzwana. Timu yangu mimi Taka improve akapa kamera. Improvement yakanyanyisisa sterek. muombe mukomere mbotaura yochimba ipai munhu ngi 1 ah mugombe pana nechisaka mugire 1 ari kubva kumapostori pana nechisaka 1 chiri kumusana ipai munhu 1 jana akazuva pamba basket kwamaruri Manza pana sadzira manheru nyaya 1 asiketwa maringani Jini na skate wa 5 rand. kusketwa kuita sei tida kuitira matsaga mamwe ari foreigner Skate kwa kubirwa. Kutsarwa. birwa nani saka mbava dzofana kuitwa se wozobuda muna january After Christmas na New Year zvese after New Year. January disease. zvese unazvo saka unosiketiwa nani Amina skate. President badi ongasketwe coin ari kunyeba mukobvu ari kunyeba aisiketiwa nani 1 rand mira tende next takuenda What the fuck? What? It's a salad. That's what's the fuck? What are you saying? What's the fuck? You're salad. What's the fuck? Alright. I'm a potholes on the side. Straight up to farm, but still.